Kana uchindirika ratiza usangote zitarangu. Kana uchindirika ratiza usangote zitarangu. Mazuwa 13 nzira zakasia na tamba mtambo wangu. Zuwa mwandi tengere Starbucks coffee mangwa nani. Zuwa 2 ditengeroke sarare usiku huno kwana. Zuwa 3 H&M nditore ninze kufara. Zuwa 4 sepora penya hongo ndinoda kuzvitaridira. Zuwa 5 Nike mbadi fambese mambo kazi. Zuwa 6 Gucci Wema ndichengete murudo. Zuwa 7 Netflix zuwa tiritese hedu. Zuwa 8 enyo wani yacho usati rudo. Kana usina waratidza zvino zvidiki zvinoita kuti ndikudzikire. Ndiudezwa kanyanya, ndiudezwa kanaka. Mama yesene zuwa rese. Mazuwa 13 sami berurudo kushkira taura pamusoro. Zuwa 9 McDonald's mabanana pakunojea. Zuwa 10 Louis Vuitton doda shese. Zuwa 11 Adidas kamu kutora jaunoda. Zuwa 12 Chanel muromo ndifarikanya. Zuwa 13 Ubabu diriro ndiende sene kukurumidza. Zuwa 14 Pandora rinwe nguva itakurike. Zuwa 15 Domino's Pizza nyama chemete. Zuwa 16 Victoria's Secret chengetedza zvakanyanya. Ndiudezwa kanyanya, ndiudezwa kanaka. Mama yesene zuwa rese. Mazuwa 13 sami berurudo kushkira taura pamusoro. Zuwa 20 Zara Hills kufamba mukaraji. Zuwa 29 amazviponyatso guva rangu. Zuwa 22 Eurialo penya usafera. Zuwa 23 YouTube mziyo dananani. Zuwa 24 Tesla motokari kunzwa simba. Haisi zvitenge chete ndiko hanya kwako asi ndichiri kuda zvinu izvo unopfekedza. Zuwa 25 Rolex okupenya kwakajeka. Zuwa 26 ikaya imba usku hwemubhedhi. Zuwa 20 Guess mumamatarakisi manya kwandiri. Zuwa 28 zvakare ngova iwe neni. Zuwa 29 katiruma daimai anotaura. Zuwa 30 buka rwendo ngatitsakatisekwe vhiki. Mazuwa 30 ofura bvunzo yangu. Ndiudezwa kanaka ndichaedza zvangu. Ramba uri wechokwadi usamire kupenya. Uva wangwe nguva dzese kwete chete nharaunda.